taingogara tichinetsana nenyaya yenhumbi dzangu, akadamara andibhuloka foni yangu. Ndobva ndati zvinhu zvangu zvese manje zvirimwe. Ndakazomutaurira ndikati mumba mako imo mune zvinhu zvangu zvakadai zvakadai zvakadai, handiri kuti rizoshayiwa zvinhu zvangu, ndibei zvinhu zvangu. Zvanzi handamboti hamutori ndokupai. Ndikati ko mari dzangu, handamboti handikupei ndokupai. Ndikati saka munoda kuti ndiita sei? Ndakazoenda kwaLabour ndatoona kuti after 6 months kuona kuti hapana chinhu chafamba. Ndikaenda kwaLabour, akadaidzwa hana kuuya, akanyorerwa futi tsamba yechitatu, akadaidzwa hana kuuya. Ini handakuziva, akanyorerwa yechitatu hana kuuyazve zvakare. Ini handakuziva kuti aidhilera kuti agozoti kana hanzi 21 days dzapera here, madhays acho aitaura kuti kana akanga akwana iwayo kwaLabour zvinenge zvatoshaya basa. Uri chiheavy kunge gearbox rerori, hausi light kunge complexion yedihali. Une hanzvanzi here tumatsano-tsano, usandiudze zvekunyepa tusitori twemangano. Tatekuru kule Simba DJ Holly pabit remapiano. Tatekuru kule Simba DJ Holly pabit remapiano. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzwana nhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Yes, zvamanje ndauya kuzoexpose anonzi Mr. Aston Masunga, lawyer raMai Mujuru. Baba zvamuri kuita hazvina kunaka baba. 5 months musikana achikushandirai achichengeta mhomzi yenyu, motadza kubhadhara munhu mari. Apedza kudaro momudzinga, hembe dzake hamuchamupe, masertificate ake echikoro makachengeta. Muri kumadii masertificate emunhu. Chii chakadaro ichochocho? Saka ndonyaya ndikufambira zvamanje sezvamunoziva panapa hativhunduke, hatina munhu watinotya, tinongoya nechokwadi tachiti bvu. Musikana wavo webasa andibata, haasi musikana as such, but ndimhama vechikuru. Ndine voice note ravo randinaro randichaplaya panapa ndokupai mozvinzwira. Inyaya inonzwisa tsitsi, inyaya inosiririsa. Munhu walawyer tinoexpecta kuti unge uchishandiswa pfungwa, unge uchitawo zvinhu zvine gwara rinoenderana nemutemo. Hazviri kuti kana une mhasuru waakutyisa vasina mhasuru. Ndonyaya ndikufamba nayo, ndonyaya hombe. Ndopaipe pandogara ndichitaura kuti kana une nyaya yaunayo yaunenge uchida kuti ndifambire, ndibate, namba dzangu ndodziri apo. Kana uine business raunoda kuti ndikushambadzire, ndibate futi pasame number ipapo. Handitika toita sei tofambira nyaya dzacho. Ma1 saka zvamanje da kusiya muchinzwa nyaya kuti chii chakaitika, zviri kufamba sei, zvakamira sei. But nyaya hombe iripo ndeyekuti munhu ane 5 months asina kupiwa mari yake, munhu ari kuda masertificate ake, munhu ari kuda hembe dzake. Chimbopaiwo munhu mari yake mukuru, mari yake ingwani munhu mukuru wani, mutori mudhara wangu chaiye. But kana maakudaisowo manje hazviite chimiro chakanaka. Murume uyu wandikutaura nezvake uyu, is a lawyer. Lawyer rine mascandals akawanda. Ilawyer hombe, harisimbori lawyer diki. Ukaona lawyer rinohaiwa naMai Mujuru, vanhu vakuru, munhu muhombe. Saka vanhu vari kushandisa advantage simply because kuti unenge wazvisa kuti uri muhombe, uri paposition hombe, unozivana nevakuru, waakutora advantage. Saka rikandisanyanyotaura hangu, but rikandikusiye muchinzwa audio motaura kuti munofunge chii nazvo, uyezve totaura kuti kana pane maorganizations anokwanisa kubatsira moms, ngawandibate. Namba dzangu ndidzodzo idzo, reka ndidzidzose pascreen. Namba dzangu ndidzodzo idzo,
dzandadziisa pascreen idzo ndibatei panhamba idzodzo handitika tikwanisewo kubatsirawo moms vapiwewo macertificate avo vopiwewo mari yavo. Hazvina kunaka zvinhu zvakadai so ndonyaya ndikufamba nayo. Rega ndikusiyeni muchinzwa voice note kubva kuna moms. Hello mwanangu akadi hako nebasa. Ini ndatambudzika. Ndikumbirawo kubatsirwa. Ndakashandira munhu anonzi Aston Musunga. Is a lawyer anogara kumvuma kumaplots pa 40 Bring Waters. Ndo plot yake. KwaHarare anogara kuAlexander Park. Ndokwaanogara. Ndakashandapo kwe1 year 6 months. Ndaive ne macertificate angu ikoko zvese ndakugara nazvo. Because ndaida kunyora neUNISA. Ndakatoaplya ndikatotumirwa ndikanzitumirai mari ndikatotumira. Saka ndaive ndakamirira kuti mapapers acho ndichitanga kuita mamodules acho. Ndadaro izvozvo iye akati akauya kumvuma endauya kuofu kuGweru akatora mai vake ini ndauya kuofu but ndandasiya munhu ariko. Munhu iye ndakaona adzoka akati mai vaendwa navo kupi kuHarare. Ndikati zvikanzi teerai kuHarare. Ndobva ndatevera kupi kuHarare kuya. Akandigashira pashowground paya. Ndobva ndaenda naye but akaenda neni kumasabhabhu mamwe mahombe kune maminista kuya kunonzi kuGlenron. Ndakanganwa zita racho zvangu. Asvika ikoko akutanga kundiratidza dzimba dziripo, mazidzimba aripo. Imba yacho yakakura ine 6 bedrooms. Akuti kwai bedroom renyu nderino. Mangwana ndinotenga mubhedha. Muuya makugara kunogona mbuya. Ndikati kuno kwakadai kudondo ndiganega nambuya tiri 2 ende imba yacho yanga iri muchena. Ndikati no. Ini ndichibva kuGweru muchinditsvaga imimi kuti munoda nesedi anoabatsira kuchengeta vana mbuya vane loss of memory. Muchinditora kuofisi kwedu. Makati ndinoshanda kumvuma. Zvino makuchinja makuti kuHarare. Ndikati zvekuHarare handidi. After munin'ina wake akanga andifonera achiti gogo vari sei. Ndikati gogo havasisiko kuno vakaenzwa kupi kuHarare anogara kuBotswana iye. Ndikati ndotori kuHarare izvozvi ndanzi ndiuye kunoku asi vakuti tigare kuno nani nambuya. Ndobva ati musabvuma kugara ikoko haasi right munhu iyeye musatombobvuma dzokerai kupi kumvuma. Ndobva ndarambisisawo kuti ndigare kupi ikoko kuHarare. Saka iye zvakamubata kuti wai varamba kugara kupi kuHarare. Ndobva tazoenda kumba kwake kuAlex Park kwacho kwaive nagogo aya. Ndobva tagara about 4 days. Ini mwoyo wangu wanga usatodiwo. Pakazoya mota yakauya nemwana wake mudadisi. Ndobva tatopinda imomo vaenda kumvuma vaiti tine zvatanzi tinotora. Ndikati kana uchienda kumvuma iwe muda takutoenda tese nagogo izvezvi. Muri kuenda? Ndikati vatapinda mumota iyo mbva tadzoka kumvuma. Saka ina ndaziva kuti uyu munhu anga atondimaka ipapo manje kuti aramba kugara kupi kuHarare. Ndokubva tagara dhee rangu reofu imwe rasvika. Ndobva ndauya kuGweru zvakare. Ndazouya kuGweru manje ndopaakabva anenge achizviziva kuti ndiri kuenda kuofu for 2 days ndodzoka. Dhee randakabva iroro akasara achisvikawo achitora futi mai vake.
ini pandakazodzokera hana kundiudza kuti chii. Ndakafonera ndikati ndaona gogo vasipo. How far? Zikanzi migarai chete, gogo vanouya don't worry. Saka ndokumva ndagara. Ndobva kwauya umwe munin'ina wacho kubva kuBotswana, ndobva auya. Akati gogo varipi? Ndikati handizini, ndangowano vadi vasipo. Ndobva abvunza akanzi gogo vari kugweri kwehanzvadzi yavo. Akati saka imi sisi makogara pano sei? Handei kupi? Koko kuna gogo. Ndobva taenda kuna gogo vaya. Ofisi tasvika kuya, hanzvadzi komana akanoka gedha harina kuvhurwa. Akanoka gedha harina kuvhurwa, akafona zvika ndiri kutauni nasisi vaya. Izvo vainyeba vanga varimo zvavo mumba naana mbuya. Mazviona. Uye ndobva adiscover kuti ndizvo mabuda umwe munhu kuti havarimo havasida kudii kuvhura. Ndikati iwe musunga, inini nditorei mundidzosere kumba kwangu. I've got my own house. Ndonogara ndozomirira ivo. Kana vaona kuti havachadi, apa ndine 3 months handina kubhadharwa mari. Ende mumba imomo ndakasiya zvinhu zvangu zvakawanda, of which ndakazvinyora ndakazvilista. Ndangoya for 2 days. My husband achibva kuNamibia kwaishanda akananga kuMbvuma kwandandiri, aiziva kuti ndokwandiri. Akandisiyira mari about mari dzacho dziri mubhuku randakazvinyora. Akandisiyira mari iyoyo ndakangoiisa mumonaki mangu ikoko kuMbvuma nekuti ndine zvandaida kuiitisa. Akandisiyira mwana wangu akatumira mari anga ari muSouth Africa. Ndikanotora mari mutown muMbvuma. Ndobva ndaichengeta mari yese. Ndine zvandaida kuti tizoita nemari iyoyo. Of which macertificates angu yese ndanga ndinawo ikoko muMbvuma. Ndichiita zvandaida kuita kuti ndinge ndine zvinhu zvangu zvakakwana ndichidini. Ndaitova munhu aida kuenda mberi nekosi yandaida kuita neUNISA. Ndaiva munhu aida kuti kudzidza asi zvese zvakaramba. Adaro izvozvo uko anga akira zvinhu zvangu. Ndikati right, nguva yamuchazenge muzouya imi sanondipa ichi zvinhu zvangu hanzi aiwa zvinouya. Taingogara tichinetsana nenyaya yenhumbi dzangu, akadamara andibhuloka foni yangu. Ndobva ndati zvinhu zvangu zvese manje zvirimo. Ndakazomutaurira ndikati mumba mako imo mune zvinhu zvangu zvakadai. Handiri kuti zvozoshayiwa zvinhu zvangu, ndipei zvinhu zvangu. Ndamoti hamutori ndokupai. Ndikati ko mari dzangu handamoti handikupei ndokupai. Ndikati saka munoda kuti ndiita sei? Ndakazoenda kwaLabour. Ndatoona kuti after 6 months kuona kuti hapana chinhu chafamba. Kuenda kwaLabour akadaidzwa hana kuuya. Akanyorerwa futi tsamba yechitatu akadaidzwa hana kuuya. Ini handina kuziva. Akanyorerwa yechitatu hana kuuya zvakare. Ini handina kuziva kuti aidhilera kuti agozoti kana hanzi 21 days dzapera here madays acho aitaura kuti kana akanga akwana iwayo kwaLabour zvinenge zvatoshaya basa. kwaLabour kuya ndakazosvika uya anga ari kuofisa uya anga atobva ainzi Love Momoya. Chinzi anga aenda kuBulawayo ndoko anga awana rimwe basa wanga akushanda. Saka I tried to trace him, handakwanisa kumubata. Ndobva ndaona pane ainzi Maposa. Maposa aya akamunyorera tsamba hana kuuya. Akamunyorera akati ko sei imi muchiti mukanyorerwa hamupindura. Akati kesi iyo yakatodarika because madays acho akatodarika. Mazviona. Ndobva taona kuti ndo kesi yacho. Hanzi kana vaine shungu ngavaende kwaani. Uko kukoti uko ikokoko hanzi ndiko vaenda vonodii. Ndobva ndazoenda kukoti kwacho kwaakataura uyo ofisa Maposa anyora tsamba kuti endai ikoko tione zvodi. Ndakaenda ikoko. I fight kuti kwakauya umwe murume akanzi kwai ndijaji. Kwakanzi kunodiwa $60 ndikaibhadhara before ndisati ndaenda. Ndobva ndazoona kwauya umwe murume the following day
pandakanzi ndidzoke. Akati ko kuno kumaingei? Ndikati ndauya kuno kune kesi yakadai. Ndomva ataura achiti kwanzi makanonoka, ingadai makaendeswa kwaarbitrator. Saka zvamakanunuka nyaya yenyu haisina basa, ndakutoidischarge kuti haisina kesi yacho yatopera. Asi imimi puhwai zvinhu zvenyu. Ndakazoona imomo maive neumwe mukomana anga abva ikoko Harare, ndasina kuzviziva, aiva akangogara. Ndiye ndakaona akuudzwa nouya ainzi ndijaji kuti iwe munhu wako iwewe ngaape mai ava zvinhu zvavo zvese zvavakasiya kumba ikoko. Unomutaurira angodzwa nemuromo, hapana chakanyorwa. Ndobva uya mukomana yangoti atsokwe ndonowataurira, hapana kana chakaitika. Ipapo ndikazoenda kuHarare ikoko, nokuti maofisa ake ndoaziva paari. Akafonerwa kuti maichi vanga vauya vari kuda zvinhu zvavo, kwanzi handiri bhizi, kwandiri kure chichi. Ndo handati havaudzei kuti handina kwandiri kuenda, ndicharara muno muofisi menyu kusvika mandipa zvinhu. Ndopaakazouya kuma4 zvikanzi imi mutete handamboramba ndikupei mari yenyu kana zvinhu zvenyu. Ko wai ndipei? Kanzi ngoti zvinhu hapana firo ingadai ndatuma mukomana. Ndikati ndizve mukomana, ndoda kuti ini ndinotora zvinhu zvangu imi muripo, ndichikuudzai zviripo nezvisipo, nokuti ini ndindoziva zvinhu zvangu zvandaigara nazvo kupi kumvuma. Amba ati alright, ndichazokufonerai kana ndaita free. Haana kana mbofona, kudomufonera haana kana mbofona, kudomufonera haana kana mbofona. Saka ndatambudzika mwanangu, ndibatsirewo nenyaya iyoyo. Macertificates angu, mari yangu 3 months andakabva ndisina kubhadharwa, plus maovertime. Mai vake ava was not normal. Vaimuka usiku na2 votaura ndakuda kuenda kumusha, vasunga mukwende, vawaranyira mabhedha zvese, wokina dho. Ndotomhanyisana navo kuti ndivadzose kupinda pamwe. Ndaizopinda mumba kuma4 vachiramba kupinda. Tatosvika kugedhi kwavo kuye ndovaudza, mama vari kuita so tarambai makashinga, but ndaive ndakashinga zveshuwa. But iye akazondikanya kuti nokuti ndaida zvinhu zvangu zviripo zvese zvakawandisa mwanangu. Handizivi kuti ungandibatsirawo sei, ndatambudzika kwemakore ese, hapana kana chiri kufamba. Asi iye ndikamufesa nditaura kuti handamboti handikupei mari yenyu. Ko ndipe, ndinotumira, ndichazodai. Ndipe zvinhu zvangu, ndichazowana nguva ndozouya ndozokupai. Up to now, kubva here 2012 27 June up to now, ane zvinhu zvangu izvozvo. Handina basa randakazokwanisa kuwana undishande, nokuti pese pavanotsvaga basa vanoda macertificates kumberi. Hapana chakazombofamba kana chimwe chete. Macertificates ndangowo munhu agara pamba, kushayiwa kana chokubata kana chokuita. Asi causative agents ari iye zvake Aston Musunga, munhu womutemo anoita utsinya hwakadai. Just imagine. Saka ndiri kukumbirisawo mwanangu, handizivi kuti ungandibatsira sei. Ndiko kuchemawo kwandiri nako. Ndatenda zvangu.